The Citizen Coalition for Change CCC interim leader and former Senator Jameson Timba, along with 65 other party activists, will remain in jail after Magistrate Colette Ncube ruled that they have a case to answer regarding allegations of disorderly conduct. However, 12 individuals, including Timba's son, Sean, were set free after the magistrate determined that they were caught in a pregnant arrest. Azvibere mucho tsanambira mashoko atiri kuona kuti aiwa makotsi anaya ari kuita sevana vadiki varamba vachingotendera panyaya 1. It is almost now 3 months vachingotiza nyaya. Sanapinda mashoko anobuda nyoko pana kuti subscribe or like or turn on the bell like tipinda muri kwa Mchinzi. The group was arrested on June 16 for allegedly participating in an unlawful gathering and disorderly conduct, while all 78 individuals were found not guilty and acquitted of disorderly conduct. The magistrate decided that Timba and 65 others must proceed with their defense. Sean Timba had filed a separate application for discharge, arguing that the evidence presented did not warrant a defense. He claimed he had gone to deliver a Father's Day gift to his father. Vanopatrikana kuti aiwa vaungoburitsa aiwa imwe evidence yekuti aiwa we least Sean uda kuti angano deliver his Father's Day gift, but anganga asiri involved kunai nawo aiwa that meeting yakanga vaattenda. Panapa tikunyasa kuona kuti these courts vakomana ava vari kungowanda vari kungotiza nyaya yavo. Panapa vanoyachiudza vanhu kuti aiwa pane ma-allegations of disorderly conduct. Vanhu mukaona as time kuti pane madays mangani vakomana ava vari musungwa. Makotsi akadai akainvestigata nyaya iyi yakapedza kudhara, vanhu vanenge vachingotenderera vachida kungova-capture. Panapa tinonyasa kuona kuti aiwa hapasi moona kana nyaya yavakomana yakangobatirwa, but nyaya yekuti vakungonyara kungovaburitsa vese kamwe chete. Munzi aiwa the 78 vese vabuditsiwa, vada kungobuditsa a bit by bit kusvika vese vangobuditsiwa. Chokwadi chavozongobuda pachena kuti aiwa these guys vangosafa aiwa the brutality of the regime. Chikutudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vinai comment section medu, musaona subscribe or like, and turn on the bell icon.